Muri yeZimbabwe kwaziwai tinokugamuchirai pachirongwa chedu chatinodaidza isho kuti Bishu Reality Show. Pano pachirongwa chinechi tinenge chitaura nevanhu vakawanda vakasiyana siyana vanoita nezve sex work. So tinokurudzirawo kuti kana pachinge pane vanyari kani muone video inei muri munzvimbo dzakasiyana, uye zvakare kana pane vana vadiki hativatendere kuti vaone video inei. Ndine muenzi ari panapa naika. Makadi sister? Ndiripo makadiwa. Aiwa, tinofara. Amenorisei basa? Yeah, ups and downs. Ups and downs. Yeah. Toda kukumbira kuziva kuti sister basa re sex work iri makaritanga rini? I think in 2020. Yeah, but usually I do my on and off. On and off. Because I'm just on and off, sister. Yeah, like you know, the father settler. So if I found someone on the one is yeah, I can manage that one. Okay, all right. Chi chakaita kuti mutangi basa iri? Okay, I got pregnant when I was 18. 18. And then my parents are going to say, so I had no one. Then my number got and my friends and stuff. Kushikanda kuzokwanisa kuzvigara ndega. All right. Ko muridzo nhumbu akakupai pamwiri wacho enga ari kupi manje? Muridzo nhumbu anga ariko. Ndaitomuziya. But he wasn't someone wandaida. And tikatomutadza kupindirana. Asi haana kuramba ake ma responsibilities. Ma responsibilities andingati akaramba kandi akabvuma because haana ma responsibilities kana anything chaano provider. Pamwana. Okay. All right. So 2022, mati 2020 svika nhasi, so pani vani, 2022 2020, 21, 22, 23. Saka nearly 4 years experience. Yeah. All right. Saka ndoda kuziva kuti muchinge muri kubasa uko munowanzo macustomer enyu mazera api zvikurusa? Like age, ndikatora age nenda kunya. But vanhu vakawanda munowanzowana. Okay, ndoziva kuti munosangana vanhu vakawanda wanda. But wamunowanzobata imimi ndo mazera api? Yes, but usually I don't like someone are young. Yeah, no. Because these young boys say they are full of nuts. What am I age happy? My age is 20 from 29 and above. 29 and above. Yeah, I think someone will try. All right. Saka munenge muchita mari and short time. Munenge muchita mari short time. Okay, inini yangu short time is $5. $5. Yeah. All right. Sleepover. 20, 25. 20, 25. I mean, 15 maybe, whatever. All right. Depending on the day. Okay. Sister, ngatiti mimi, all right. Masangana. Ene munhu akakubvisa umhandara kana akakuborai. Masakana ekubawa muzora nhasi. Akati handi munobvuma here? Ndogona kubvuma. On condition yekuti tisatapa papa. On paji? Mari yangu. Okay. Because ninjani chidachi? Okay. Okay. Ora masangana na babo yemwana. Munobhadharisere futi pa masakana kubawa. Mwana wangu inini handitombodikana kuvaona. Handichandotomboda kutana. Ko akati ora ndamamisa $5 pe short time. Over hata handine 50 ndi babo yemwana mukaramberi pa. Mari ndinoitora. Ozeda se. Ndaitwa ndo vana muzoshamwa afamba papana. Okay. Cause anga wane $50 kuno kecha uko. Aya ndanga chikecha imimi here. $50 yacho imimi ka. Ko munenge muchichepa chakaipera. Chitoripo singati chekutadza aradza tiye anokoshesa kubuditsa urume hwake than kuchengeta vana. Ayo kanenge atirega endikecheka hama yemwana akuita sei support ka apa ndinokeche munhu wekusaidi ka. Yisa $50 kusaidi nandipe imai yemwana apa. Andoni manje chinhu chakashata. Mari yo ndotongoita. All right. Ko pane here zuva ramoti makambosangana kana makakechwa nemunhu akakuitai rafu kana akakukanyai uye chii chakanga chaitika pazuva rachero? Chii chakanga chaitika? Like in town. Ndapinda mutown. Ndapinda mutown that day I met this guy. Ndaimuziva pajongwe. And then ndobva tonti handi izotondi pressurize like. And vanangoti ndakatomboramba.
but then vatazvena ngara kwata force then ndobva atanga kuramba kupfeka condom yo what chichi ndotokuda in this and then arano inanzwi kuita zvechi zvelove the next following morning anditoenda tese kumba kwako andire achadonibachi mari yangu svika namota ndasuda zvonedza nemunhu was in the mood vanango musiya akadaro mandati tsvaga transport manda yachi bvanda yakumba vatongonakirwa mahara shuwa like that. Alright, kori pamunokechwa nevanhu mimi riripo rimwe zuva ramunoti aiwa uyu ndezvemari hazvoka but munhu ari kunaka uyu munhu ari kutapira uyu zuva rokuti mimi makabhenefita mari neattention zvese nderipi zuva rachero harimwo zuva I think enga nyaya zvakaita sei akarora pasofa pamubhedha pachi pambedha akarowa style ipi yacho the normal style inongoitwa nawo but like chii chakanyanya kunakidza ipapo guy was gentle plus zanga asinganditreate like kuti ye ndatokubhadhara vanhu akadhonza maminutes ameno not even but munhu angangoripo we spent the night and stuff, went out, but anga singambondite ndifeel out of place kuti andakechwa or something. Okay, I don't treat her as a wife. Okay. Right. Ngatiti mimi mawana munhu arida kuti ada kukurora imzora nhasi. Unowanza ere kusiya basa. Kuti aiwa anchade zvachose. Like zvanambotaura pekutanga kuti mimi bazita maoni ndofu. Zvozvinoti munhu gadzikira ngo life yangu kuzama. Akowaura tigati munhu yobva azombogara varwa 2 months aripo asipo auti ari kuZambia ine mango jaira pamwe muchazozviendla sei majaira ndoda kuziva ipa wangu ndasendize chokwadi asipo inini kuside kwangu as long as chikafu changu nacho rent yangu yakabhadharwa mari yemuriwo and stuff I don't think kuti ndingaite reason yekusnika ndichibuda because jane ndichibudira chi mari. Okay. Saka nayo there's no reason kaye kuti ndi. Okay. Tombosiya zvechifambiro. Zvimwe zvinhu zvamunoshura kuti munoda kuita kana zvamunogona ndezvipi in life. Kunogona kunge kune munhu ari kutokuona this time pamwe unogona mune talent ramunaro agona kutoita sei kana kukusimudzira talent iroro zvingave zvii. Like ini ndogona kuisa nails. Malashes, massage. I can cook. Okay. Yeah. Okay. Saka kana makatiwana basa iroro kana zvibhadhara. Bogona kutosiya zvinhu izvi. Ndogona kutosiya. Okay. Because pane pasina reason. Okay. Then ane source of income. Okay, aiwa pakanaka. Andina kuzobvunza kamune mwana here, andina kuzobvunza. Yeah, mabvunza. Mwana ndinaye is 5. Okay. Aiwa tatenda ipapo. Tinotenda muri yeZimbabwe. Ngatisanganeiwo pa episode number 3. Ino ingeri episode number 2 tiri pa Bishu Reality Show. It's bye for now.